vanoshamisa. Haleluya. Nasi ngativhure mabhaibheri edu kuvaHebheru chapter 12. Haleluya. Handizive kuti She vachatisvitsa kupi. Ndofunga ndinotarira tinogona kuita ka 2 minutes, but futi Mwari mweya waMwari unogona kuti donza tikaita 1 hour. Hallelujah. First of all, I think ngatimbotanga taenda kuna Johani chapter 8. Namai makabata yenyu page yoyo vaHebrew chapter 12 ndokuti mharidzo yedu, but ngatimboendai paJohani chapter 8. Ndinongoda kavhesi kadiki kakataurwa naJesu, verse 17. Page 101 New Testament. Jesu chiedza chenyika, verse 17. Uye mumurayiro wenyu makanyorwa kuti kupupura kwavanhu vaviri ndokwazvokwadi. Amen. Hallelujah. Tinokudza Mwari. Saka Ishe Jesu Kristu vanga vari kutsanangura nyaya yangu, vari kutsanangura ndobva vakuedza kutaura kuti no, hazviite kuti uzvipupurire uri wega. Hallelujah. Ndofunga vanhu vagara muministry muno vakunzwisisa kana tinyataura nenyaya yezvapupu. Tichitaura futi kuti why did God have to raise 2 witnesses? Saka shoko raMwari rinotaura kuti kana uchipinzwa mukoti munodiwa mboo or witness. Ndofunga makaona kana mafomu chaiwo, kana munhu achisaina mafomu kana macontract, panonzi witness 1, witness 2. Hallelujah. Vanhu vanozoti Mwari hakuna, but kusaziva chete. Ko zvakabvepi kuti 2 witnesses? Hallelujah. Imari idzo dzavari kutoparidza zvinhu zvavatotongwa nazvo futi izvozvo. Kuti kwai munogoramba shoko raMwari kuti chokwadi sei, but imimi pamaita malisa agreement enyu maiti witness 1 and witness 2, zvakabvepi? Handi muri kutoenforsa shoko raMwari pa the 2 witnesses, the New Testament and the Old Testament. Hallelujah. Ndosaka kwakatumirwa the 2 spies. Ndosaka kwa zvinoenda zvakadaro. Ndosaka even pa Transfiguration Mountain papa ina Elijah na Moses pane pachida uchapupu. Hallelujah. Nekuti nyaya haimire kana isina kupupurwa ne 2 witnesses. Kana pachakaparidza mharidzo yeJericho papa ine 2 witnesses. Hallelujah. Musikana anga singakwanise kuponeswa uyawo. Kuti aponeswe paifana kupupurirwa ne 2 witnesses kuti ndiye umwe bati ndiye akatipinza mumba wake, umwe bati shuwa ndiye. Hallelujah. Umwe bati ndo chijira cheredi chatakamutasungirire, umwe bati zvishwa ndicho. Hallelujah. Ndo zvichaita shoko raMwari. Paunenge wakutongwa shoko raMwari rinofana kupa uchapupu. Hallelujah. So tinofanira kuziva kuti all the time tiri mukoti kana kuchiparidzwa kudai so. Hallelujah. Nyaya yeJudgment Day vanhu vakarasika nayo. Vanofunga kuti musi weJudgment Day ndo pachazotanga kuplaywa video yako, wotanga kunzi ya uri kuona musi waenda wamagrosa, uri kuona wakazodimbudzira nepagarden ramainingi, uri kuona hey, trial court is in session right now. Ndosaka zvichinzi musadherere mweya waMwari. Kana munhu aine mweya waMwari ari kuparidza shoko raMwari, musadherere. Because itori koti iyo iyi. Ndosaka vamwe vakazotaura kuti kuchechi hande takapfeka masutu nekwasunga matai takapfeka mabhachi. Irrespect yereverence iyoyo yekuti tiri kupinda mukoti. Vakazopfeka masutu avo but vakasabuda muzvivi, havana kuinzwisisa. But kaidea ikakova nako. Yatinoti Judgment Day yaya is just going to be sentencing day. Hallelujah. Amen. Because the judgment iri kuitwa ezvino izvi. Wakatogara muchechi munomu ndichiparidza shoko raMwari kudai so,
ndo court in session izvozvo, ndo vari kutotongwa ipapo. Hallelujah. Handipa verse 1. Hebrews chapter 12 verse 1. Kuranga kwa baba. Yeah. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura kurikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinotinamatira, ngatimanye nokutsungirira nhangemutange yatakaisirwa. Hallelujah. Taimboiparidzirwawo vhesi nevamwe vangu vasina kunzwa mweya waMwari kuti unoti kudii. Zvino zvatakakomberedzwa negore rezvapupu. Hallelujah. Zvapupu zvipi? Chimbodzamisa pfungwa dzako unyatsofunga kuti izvo zvapupu zvakatikomberedza ndezvipi? Where are the witnesses? Zvinonzi zvakavanzika zvaJehovha kana chokwadi chakuvhungunurwa nemweya mutsvene waMwari. So matongerwo ndiwo akamira akadai so. Mukoti munosumuka motanga kutaurwa kuti nyaya yatiri kutonga panapa tiri kutonga nyaya yevanhu 2. But vanhu 2 ava hatisi kuziva kuti upi neupi. Pane mukoma nemunin'ina vatiri kutonga, umwe ari guilty umwe ari innocent. Chiva describe aitoni. Umwe wacho akamira so, anomwa doro, anoputa mbanje, anorova mudzimai, anouraya, anoba, anodai. Hatisataona fesi yake kuti yakaita sei, but tinokutsanangurirai kuti anoita zvinhu unhu hwakaita sei. Iyeye kana akanzwa zita remwanakomana waMwari anonzi Jesu Kristu anomuramba, haamugamuchire. Hallelujah. Akaudzwa kuti ropa raJesu rinoponesa, haazvitende. Anoda kutsvaga zvimwe zvekusimbisa nazvo, anoda kutsvaga zvimwe zvekubatanidzira, anoda kuenda kun'anga, anoda kuchera midzi, anoda kusungira machira, anoda kutsvaga madumwa, anoda kuwedzera laki, anoda kuita zvakati, anoda kuenda kunjuzu kumatare. Asi umwe wacho anofamba nekutenda. Akaita sei? Hatimuzivi fesi yakesu, asi chatinoziva ndechekuti akangoudzwa nezvaJesu anochema, okumbira ruregerero, anobvuma kuti mwanakomana waMwari, anobvuma kuti Ishe Jesu Kristu ndiMwari, uye akatumwa, akauya ari mwanakomana waMwari, akauya munyama, akapfeka chihovhorosi chatinoti nyama. Hallelujah. Anotenda zakare kuti Ishe Jesu Kristu akafamba pano panyika akasabata chivi. Anotenda kuti zvivi zvake akazvitora kubva mudumbu nokuda kwaAdhamu naEvha. Anotenda kuti akaberekerwa mubereko yezvivi, saka iye mutadzi, whether he has sinned or not. Asi anotenda kuti Ishe Jesu Kristu havana kutadza. Hatina kuona fesi yake, but anozvitenda izvozvo. Hallelujah. Amen. Zvakare anotenda kuti Ishe Jesu Kristu vakatambudzika, vachitambudzikira iye, vakaroverwa pamuchinjikwa, vakabayiwa, vakanamata ziya neropa rikayere, vakabayiwa, vakabuda mvura neropa, varoverwa pamuchinjikwa, vakapa mweya wavo kuna Mwari, vakafa, vakamuka nezuva retatu. Nhasi vagere kurudyi, vakazotumira mweya mutsvene wavo, ukauya ukafamba ukabata basa panyika. Saka vacho vanhu ivavo tovaona sei? How do we identify them towards the end of the service? When court is in session, kunonzi kunavo vanogamuchira, ngavauye pamberi vapfugame, vanoda kutendoka. Kunoonekwa mumwe achiuya achipfugama, oiswa maoko pamusoro onamatiro. Kunoonekwa mumwe akasindimara, oramba akagara achiti ndinoziva, there is nothing they can tell me, I don't need this Jesus.
muri kutoona kuti koti yatopera iyi, judgment yatopera kai. Musira anodzoka akagara pachigaro haasi kuuya kuzotonganisa vanhu, ari kungouya kuzongoti mbudzi kuleft why kuright. Haleluya. Rimwe zuva ndakamboparidza ndikati it's as good as kubvunzwa kunzi makuseni wamwati here. Vamwati here vasina kumwati here, it's so simple, it won't take 2 seconds. Ndikakubvunza izvinezvi unotoziva kuti wamwati here kana ndaona. Nyaya yaizongonetse. Haleluya. Nekuda kwenyu zvapupu. Saka kana tichipinda mukereke tiri kupinda mukoti, because court mune zvapupu. Zvapupu zviri izvozvo shoko raMwari, the Old Testament and the New Testament. Old Testament chipupura kuti aiwa vakandidzikisisa kwazvo, but vakazoramba kuteerera mumwe wangu, ndobva warambira muchegumi nekusadya nguruve nekubata sabata. Saka ini ndaigona kuwapupurira kahafu, but uyu mumwe wangu hachakwanisa kuwapupurira, obva wafoira. Nekuti nyaya dzinoda zvapupu zvingani zviviri. Mumwe witness number 2 obva taura kuti ndini New Testament. Haleluya. Ava ndovapupurira, because vaiti vakanzwa Abraham kuchapupu hwekutanga vobva vaona Jesu, vakanzwa Isaac voona Jesu. Haleluya. Vakanzwa chakati voona Jesu, voziva kuti hatirarame nekupira makwai, hatirarame nekuchengeta mazuva, hatirarame nekuchengeta mafestivities. Ezvinezvi Christmas iri kuuya, vamwe vanobatira pasabata, vamwe vanobatira paChristmas. New Testament ichipa uchapupu zvayo, kuti aiwa uyu takamona achitotaura paChristmas kuti Ishe wangu haana kuzvara pamusoro weChristmas. Haleluya. Zvapupu zvinopupura pakutongwa kwako, kuitira kuti musi anouya anongouya kuzopa judgment chete. Sentence anongosentensa kuti for eternity. Handi vamwe vanonzi life in prison, life in jail, death sentence. Vamwe vari kuzopiwa death sentence zveshuwa, vamwe vachinzi upenyu hwese nokusingaperi, denga itsva nenyika itsva. Haleluya. Ngaiverengwe futi vhesi iyo yetinzwa. Naizvozvo nesu zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira, ngatimanye nokutsungirira nhange mutanga yatakaisirwa. Haleluya. Saka makunzwisisa zvapupu manje, zvapupu zvakatikomberedza. Hey, koi makuzive here kuti Old Testament yaiparidza zvinouya? Koi makuzive here kuti gore paraifamba vanhu vaine gore pamusoro paro raitopupura? Gore raitoparidza zvatiri kurarama panguva ino, kuti ava vari kuona gore isatirione patiriripo. Ndosaka kereke yaMwari ichiti inotungamirwa nemweya waMwari. Gore kana rafamba ndo patinofamba. Ko unogona kuzoenda sei kusina gore? Because gore ndo rine zvapupuka. Haleluya. Tinotungamirwa nemweya mutsvene waMwari. So zvatine zvapupu tinofanira kuziva kuti mabatiro atinoita all the time, zvapupu zvichapupura pamusoro pedu. So even in the manner yatinopinda church nayo, zvapupu zvichapupura. Saka maona pataimba paya tikanamatirwa, tazoti ngatiimbe zvakare vanhu vanamata, nekuti zvapupu zvinopupura kuti vanhu vakaungana havasi havana kunamatana. Haleluya. Nguva nenguva munhu anonamata Mwari anoziva kuti tine zvapupu zvakatikomberedza. Vevatenga vakatarisa, vatumwa vanenge vakatarisa,
Ripoti iripo every day. Asi zvekuti ukaona kuti vanhu vaunonamata navo havapo nhasi, wait a different person. Vanhu vekuchechi nhasi havapo kwakafura mhepo. Hallelujah. Kana kufamba ndisina kupfeka ndogona kufamba ndisina kupfeka. Vanhu vechechi havapo nhasi. Kana zviri zvibhakera ndogona kukanda vanhu zvibhakera nhasi. Hakuna vanhu vekuchechi kuno. Zvapupu zvakatikomberedza. Hallelujah. Amen. Munhu akagara achiziva kuti kune zvapupu zvakatikomberedza, kana conduct yake inochinja. Zvino bzvatine zvapupu zvakatikomberedza todii? Ngatichibvisai zvinorembera. Hallelujah. Amen. Ngatichibvisai zvinorembera. Nekuti zvinorembera izvi zvinozotitadzisa kupinda denga. Zvinorembera izvi zvinokanganisa upenyu hwedu. Zvinorembera izvi tine kwatiri kufana kuenda, tinononoka kusvika. Kuna vanoti mahot air balloon. Kana muchida kuona anonzi mahot air balloon aya anonge aine zvisaga zvinenge zvine send chairo, jecha. Kana vakuda kuti chinyasoenda mudenga, vanotora kana chigero vachidimbura maropu kudonhedza zvimasaga zvesendi zviya zvemavhu kuti jecha riwire pasi chonyasoenda mudenga. Hallelujah. Saka iwe zvione upenyu hwako uri hot air balloon, uine zvimasaga zvakatakura jecha zvakasiyana, zvinogona kunge zviri kana 50. Wauda kusumuka kuenda mudenga manje, kazvidimburu. Zvijecha zvidone pasi. Kana kuri kuvenga ngakudoni. Kana ari makuhwa ngadoni. Kuri kureva ngakudoni. Kana dziri hasha ngadzidoni. Kana kuri kungokomplaina. Munoza kuna kungokomplaina kumwe so kuri draining. Life is difficult. Bad things happen. Painful things happen. But kune mwe munhu utanuka, aiwa kani Moses one atina mvura yekumwa kani. Aiwa Moses mana yawandisa kani. Aiwa Moses mai wetu da nyama kani. Aiwa Moses ko garlic yacho atina garlic ko liki tukuda Moses kuma gaka ataimbodya tiri ku Egypt. Moses hey, complaining. Ndozvakavatadzisa kupinda muIsraeri, muKenani. Zvakatonyorwa muBhaibheri, handisiri ndiri kudaro. They complain. Hey, munhu sunga rurimi rwako pakukomplaina. Zviri nani kuona kuti upenyu panapa hwandiuomera panapa, but unyarara. Zvine chiropafadzo izvozvo. Hallelujah. Tiri vana vadiki munoziva taiti kana waita musikanzwa wairohwa. Kana muchida kuona kuti mwana arohwa, regai ndikuudzei. Ndinozviziva ndiri mwana ane musikanzwa ndaimborohwa navabereki vangu. Mukaona mwana achiti anenge asati arohwa. Munoziva kana wanyasorohwa chaiko, kurohwa wanzwa kurwadziwa chaiko, mwana anongoti pane kamwe kangoti kunyasozwa kuti zvapinda mwana hapana chinobuda muromo. Kungoti ngatidzidzei kusakomplaina. Amen. Nyange upenyu hwaoma sei, Mwari vanenge vachizviona. Mwari vanenge vachiziva. Morning to midnight, zvinhu zvacho mazuva zvaita hey, ngirozi dhatu mwana Mwari nemakomborero nemaropafadzo kuuya kuzogadzirisa upenyu hwako. Ziri kusvika munhu wacho ari kungokomplaina. Tamira 18 hours takambomirira muromo wake hausati wavhara. Chimboitawo munhu wekuti perfect example. Thank you Holy Spirit. Job, murume weUzi. Akapedzisira Mwari wati, wamuona here muranda wangu Job? Handi wakamutorera vana vake? Wakambomuzwa achicomplain? 0.
wakamuparadzira imba yake, wakamunzwa chikompleni 00. Zvipfuyo zvake zveke, pfuma yake, vashandi vake, matende zvese wakaparadza. But wakambomunzwa achiti Mwari zvandiwandira. Vhundutsa vematenga vakutarise vati vakomana of all the things zvakuwira tachitarisira kuona munhu achikomplain. Vhundutsa ngirozi kuti dzinotaura kuna Mwari kuti tachifunga kuti achachema agoudza munhu wese kuti zvanyanya. Hallelujah. Tikutaura nyaya yezvinorembera. Tikutaura nyaya yezvinorembera because kukomplaina, we are a generation as generation yedu vanhu kukomplaina havachaneti. Chakati chaipa. Katimbodzidza kusunga rurimi. Katimbodzidza kusunga muromo. Uchinyatsoona kuti shuwa apa this is unfair, I've been treated unfair. Umbotiziva. Iwo Mwari vanozvigadzirisa. Kunyepa chaiko kunyepa. Zvinorembera izvozvo. Ngazvipiswe. Amen. Ngazvipiswe. Amen. Utsvina. Zvinorembera. Ngazvidone zvese zvinorembera. Hallelujah. Amen. Kusvikira munhu wakuita basa rekuzvisecha wega kuti nai Mwari chimbondibatsiraiwo kuona kana pachine chiri pandiri chinoda kupiswa. Kuita self critic wega. Shoko raMwari rinombotaura danzi unoona katsotso kari muziso remunhu usingaoni danda riri mako. Ngatidzidzei kuita vanhu vanotanga kuona zvedu isusu kuti inini zvangu chakati Mwari ndibatsirei. Inini zvangu ruchiva ruri kundinetsa, Mwari ndibatsirei. Inini zvangu kutaurisa, Mwari ndibatsirei. Inini zvangu chakati. Tiri kutaura nyaya zvinorembera. Amen. Marriage yacho inoita sei isina simba. Inoita senge isina direction. But ipapa ndiri kukudzai pane secret yekuenda kudenga. Your next level, the fate of your next level lies in this thing. Ukakwanisa kubvisa zvinorembera, unoziva kune mumwe munhu akutoda kugraduate izvozvi so. Akutoda kuenda pa next level izvozvi so. But chingomutadzisa kucrossa line kuenda pa next level izvozvi zvinorembera izvozvo. Kusaka mweya waMwari uri kuhighlighta izvozvi. Kakungosvora so kungoti iko kamwana akaka kamukomana ikaka ko eka handida kuzvarwa ndiri man of God. Tine kwatinobva, tine history. Amen. Hallelujah. Amen. Ndoda vanenge vachiziva history dzacho. Takambomona chidai. Shoko raMwari parinouya rikatogadzirika. Hapasina chityiso. Zvinorembera. Hallelujah. Kakuderera zvinorembera zvese izvozvo. Kusatenda. Shoko raMwari rinozotaura tichaita chakati. Yotanga kuti zvingaitike izvozvo. 2 weeks ago takanzwa nezvemurume akanzi upfu hwebhari uchatengeswa neshekeri imwe. Akati komana ndakaita agriculture ini. Agriculture ndinoziva kuti inoti iyo tinotanga tarima kozonaya, tozodyara, tapedza kudyara zvinhu zozogerminata zvobuda muvhu, tozozvisakurira, tazvisakurira totombomira, tozoita kunonzi kukohwa, tapedza kukohwa tozozvitora tozviendesa kumatura. Gore rinenge ratopera kaipa. Zvinorembera izvozvo. Kana mweya waMwari wangotaura ndizvozvo. Amen. Katingobatai kutenga. Hallelujah. Amen. Taitaura last week nababa Chehori ndichiti shoko raMwari rinoti
ndakatora vakachenjera ndikavaita vakapusa, ndikatora vakapusa ndikavaita vakachenjera. Because vakapusa vanokumidza kubata kutenga, vakachenjera ndo vanoita because wokwaita quadratic equation wobva watanga kucalculate kuti zvino make sense here izvi, aiwa let's be reasonable, ngati no common sense chaiyo, watorasikirwa nechiropafadzo ipapo. Hallelujah. Ngatidzokorore futi vhesi iyo, inogona kutoita iyo mharidzo yedu yanhasi. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu, Yes, ndakakura rikadai. Yes, Ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Yes, Ngatimhanye nokutsungirira nange mutange yatakaisirwa. Hey, muri kuona kuti kune zvivi zvimwe zvinongonamirira. Munhu wangotori clean, but zvimwe zvinozongonamirira. We must be careful about our association. Hey, kune vamwe vanhu vekuti so ukatanga kuassociate nawo kune zvivi zvinonamirira. Pane inonzi nevarungu impartation. Makambozviona here kuti kune vamwe vanhu vekuti ukatanga kutamba navo so unoerekana watochinja kana language yako, unopedzisira wangotaka kawo. Wakambozviona ukaspenda too much time in certain people, unopedzisira wangotaura tumwe tumaphrase, tumawords, tumasaying twavo, tokuti unotozo ko uya akutedzera ndingikawo. Impartation iyoyo mumweya zvinoitika futi izvozvo. Kune vamwe vanhu vekuti ukaspenda more time navo unopedzisira waita impartation. Hallelujah. Amen. Impartation. Do you know kuti Sauro akaenda nevashandi vake akazogadzwa kuita mambo? Sauro weIsrael akaenda nevashandi vake ndobva asangana naprofeti Samuel. Hallelujah. Amen. But nekuda kwechiitiko chachaitika ipapo vakaita impartation. Sauro akatanga kuprofita. He was not a prophet, but vakapedzisira kuprofita ipapo. Kusvika vanhu vakutobvunza kuti naSauro aprofita waMwari here? Impartation. So ngwarirai zvivi zvinonamira. David anotaura kuti akaropafadzwa uyo asingafambi panzira. Hey, munhu uyu haana kutaurwa kuti kufamba nematsotsi kana kufamba nevanhu vanoita zvivi. No, nzira yavakambopfuura napo, aminoti last year or 2 years ago kana kuti chi, David anoti vakaropafadzwa vasingatozombopfuure nenzira yakapfuura neivavo. Angaoneiko mwanakomana waJese? Hallelujah. Amen. It means pane chaakaona. Impartation. Impartation. Hembe ndakaipiwa nambuya vangu. Ndabvaita mbuya vake chaivo. Abvaita mbuya vake chaivo. Kana nestep yabva yachinja. Impartation. Ngatingwarirei. Kune vamwe vanhu vekuti mukaona mafambiro avo nemabatiro avo, unless muri kuenda kunovakweva kuti vauye into the kingdom of God, there is no benefit kuita associate nevanhu vakadaro. Amen. Because chichaitika kuchaita zvivi zvichanamira. Hallelujah. Amen. Lot aiva munhu ari right, achifamba achiteera Abraham. Impartation. Hallelujah. Amen. Lot achitokaumirwawo pavatsvene vaMwari. Kana vachiropafadzwa otoropafadzwawo. Kana mombe dzichinzi dziwande dzotowandawo nedzake. Mbudzi dzichiwanda, makamera achiwanda. Hallelujah. Ndobvaita mistake yekuenda kunogara kudhuze nekumaguta Sodoma neGomora. Hallelujah. Kupera kwake Lot, unganzwa nyaya yacho yakapedzisira yakusiririsa. I don't think kuti Lot akadai akazomboita nyaya yekurara nevana vake dai anga achiri kugara naAbraham.
Hallelujah. Manyira kugomo loti taona hangu kaguta kadiki kana ningaende hangu padhuze nekaguta ikako ndinoona kari safe. Hey, mistake yatinoita ndeyekuti mweya waMwari unonyatsotaura direct, but tinoda kushandisa njere. Inini ndaona zvisina problem. Iwewe Lord, kungotera zvataurwa nemweya waMwari. Because once takungogara murealm yenjere dzedu kuti ndikuona njere dzangu dzichiti ndikuona reasoning yangu ichiti tatotweyama. Hallelujah. Amen. Kwekupedzisira kwevhesi inotaura kuti ngatimhanye nangemutange. Zvichida vanhu vangati ndikuita zvamudenga dzokororai baba chakombera tipanzwe. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Ngatimhanye nokutsungirira nhangemutange yatakaisirwa. Yes. Nhangemutange zvainoita manje, nhangemutange haisi yegroup. Nhangemutange ndeyekuti umwe neumwe ari kuti ndodaita number 1. Hauna time yekutarisa umwe kuti ari kumhanya sei. Even if he is your brother, hauna time yekutarisa kuti brother wangu ari akusara manje ndomudonza here ndoita se. Nhangemutange munhu anenge achishuta ari ega. This is a fight and a battle yako wega. Kutoita fight kuti ubudirire. Nekuti musi wekufa uri kufa wega. Musi wekutongwa uri kutongwa wega. Hallelujah. Hana pavakabva kuEfrata vakabva vari vese, vari mhuri, vaina Erikana, vaina Penina, vaine vana vaPenina, vari zimhuri. Kana vaimba vamwe chete, kana vanga vaine mvura pamwe vaitodzvutidzana mvura, but vasvika kuShiro umwe neumwe anga ari kwake ega. Ndozvinoita kunamata izvozvo. Ngatimhanye takanaka pamanharidzano, uchiziva kuti anytime wamanda inorira. Anytime kutonzwa akagara pachigara kutaura kuti baba Mang'ozho, thank you very much, thank you very much, time up, yangu yekuuya. Hallelujah. Tikada kurarama upenyu hwekuona kuti kuwana namai baba Chihori, ana mai Chakombera na baba Chakombera, hey, yangu time pamwe yatokota tu. Chiregera kusilekena because vamwe vari kusilekena, iwewe enja. Hallelujah. Amen. Katidzokorore that verse for the last time. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Ngatimhanye nokutsungirira nhangemutange yatakaisirwa. Hallelujah. Nevhesi yekupedzisira verse 2. Verse 2. Tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashorwa kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi rwechigaro choushe chaMwari. Hallelujah. Sezvanandimbotaura Elia paya hanzi muvambi nemukwanisi. I don't know vamwe vane muvambi wavanoti muvambi asiri Ishe Jesu Kristu. Handizivo. Indoziva kuti muvambi wevhangeri ndiShe Jesu Kristu. Amen. Indoziva kuti muvambi wekutenda kwamwe ndiShe Jesu Kristu. Amen. Indoziva kuti muvambi wekereke ndiShe Jesu Kristu. Kereke yaMwari yakatangwa naIshe Jesu Kristu. Kune mumwe anditumira message tichiuya panapa. Akati I heard kuti I found you started your own church. That you know the founder is Jesus Christ. Kereke yaMwari yakatangwa naIshe Jesu Kristu. Amen. Once muzoro mangu ndangotakaita pfungwa dzekuti I am a founder, I am a leader of a church, tatorasika. Because zvichavhurira mawindo nemadoo epfungwa dzekuti ndiite zvandinoda.
Ndofana kutogara ndine chityiso chekuziva kuti muridzi ari kuuya. Achazobvunza kuti wakaitei nechechi yangu, wakabata nekutendeka here? Pawaiparidza wakaparidza nekutendeka here? Pawaitaura chokwadi revelation yawaipa vanhu yaibva kupi? Wakabaudza zvandakakuudza here kana kuti wakaita zvako wega? When you planning to enrich yourself, hallelujah, Amen. Tinofana kutarisa kuna Ishe Jesu Kristu. Everything that we do, it should give glory to Jesus Christ. Everything that we do should talk about Jesus Christ. Everything that we do, vanhu kana vachitiona panze apa vanofana kuziva ukuru hwaIshe Jesu Kristu. Right now noise iri kuitika ezvinezvi, noise iri kuitika nekuda kwekereke yaMwari. Zvinofana kupa mbiri kuna Jesu Kristu. Vanhu vakutanga kuona manje kuti Jesu uya ane simba nai. Vanhu mweya mutsvene waMwari unoziva vanhu vari kunditumira mamesseji ezvinezvi. Ndezve mweya mutsvene waMwari. Kune mwe ungatumira message izvozvo zvakati ndiri kuZimbabwe, but ndiri kutotsvaga mari yetiketi. Ndoda kukwira ndege ndiuye ndizvionerere maziso angu, because izvi zvaitwa nemweya mutsvene waMwari chete izvi. Kunyika kwedu hakuchisina zvakadai so. Hallelujah. Vanhu vakandiona ndiri mumanapukeni vari kutaura zvakadaro. Vainzi ndibatireiwo mwana. But vakutobvuma vega kuti aiwa izvi zvine mweya mutsvene waMwari izvi. That is the life we should live. The life that glorifies God. The life that glorifies Jesus Christ. The life that takes the name of Jesus Christ and raises it up. Takanetsana nevakatiitira manhingiri fesignage. Titumire your best picture. Toda picture yenyu. Kuti kana takuita signage yechechi yenyu tataisa picture yenyu. Ndozviri kuitika mazuva ano kamumakereke. Because madzichechi anoisa picture yemutungamiri. Kuti vanhu vazive, that's the branding, marketing. Kubva waziva ndo mutungamiri wechechi. Vanhu vobvaona kuti kana ari handsome kana kuti ari beautiful. And toziva kuti ndiye anoparidza wacho. Tikati no, we can't put my face. Ndobva wambonyora, ndobva waisa zita rangu. Tikati no, bvisai zita rangu. Hallelujah. No, hamuna kukanganisa. It's not a sin. It's not a sin at all. But ndinoziva inini. I'm guarding myself. Ndisazoisvika pakuzvikudza. How will I feel ndichidriva ndichisvika pachechi ndichiona zibillboard nefesi yangu? Ko vana vangu vachanzwa sei vachidriva kusvika pachechi ona billboard nezifesi rababa wavo? Ndozvimwe zvinhu zvinotozogona kuvaromba vagozotadza kutsvaga Mwari. Vagotanga kufunga kuti business rababa iri. Takazviona zvichiitwa nevamwe. Vana vavo vakatadza kuwana ruponeso. Vakufunga kuti business rababa. Inini wacho ndofana kutova nechityiso. Funga katu. Kudira Petro chaiko nemari yechechi ndofana kufunga katu. Kutenga airtime nemari yechechi ndofana kufunga katu. Zvino kana ndakuisa face yangu nezita rangu pachaita chityiso here. Alright, tomboti nini nacho ndine chityiso. Ko ava vari kunze vachitarisa vachiona, vachazoziva here kuti kereke ndeya Jesu? Handani vautoti achechi yamamosho. Hatida kuvaka chechi yamamosho panapa. Toda kuvaka chechi yaIshe Jesu Kristu. Mamosho ono mamosho vhangeri ngariparidzwe. Mamosho ono mamosho vanhu ngavabude muzvivi. Mamosho ono mamosho Jesu ngaasimudzirwe. Mamosho ono mamosho vanhu ngavaparidzirwe holiness. Be born again. Be sanctified. Be baptized by the Holy Spirit. Glorify Jesus Christ. No vhangeri nemukereke muno. Mamozho akafanana nemicrophone. Microphone inongobuditsa zviri kubuditswa neari kutaura. And microphone inochinjanwa. Hallelujah. Uya ataura. Microphone haina zvayo.
microphone haina simba rekuti iti aiwa zvamuri kuimba inini handizvidi kana zvamuri kutaura handizvidi. Zvataurwa naIshe Jesu Kristu ndizvozvo, because chechi ndeyavo. Indotochemawo kuti Mwari musandibvise muchechi yenyu. Amen. Dai maiziva kuti ndotonamatawo minamato iyoyo. Manje nyaya iripo ndakaindikuudzei secret. Handitine kwatakabva uko. Sorry to keep referring to it. Mwari vakatiti zvinoitika sometimes people will remain in a church physically but vabuda spiritually. Ante zvinezvi vanhu vari kutaura achiti takabuda, but chisiri kuzikanwa nevanhu ndechekuti mumweya isi ndisu tirimo. Muona zvazvinoita zvinhu zvacho. Ndosaka ndiri kuti ndinonamata munamato wokuti Mwari musandibudise muchechi yenyu. Because mweya mutsvene waMwari kana ukatisiya panapa tinosara taungoti tine chechi yaMwari, tine chechi yaMwari, but tatobuda. Mweya mutsvene waMwari wosarudza vamwe sezvawakatitowa titisarudza isusu, wosarudza vamwe ndo vanenge vamukereke yaMwari ivavo. So zvinenge zvaita sei isusu ndisu tabuda. Just like ava vatiri kutaura kuti vakatobuda havazizive kuti vakabuda nekuti mweya waMwari hauchisimepo. Anosara angoma program, t-shirt after t-shirt, regalia after regalia, uniform after uniform, theme after theme. Muchimbosimudzira mazita evanhu, muchimbotamba napolitics, muchivengana. Vanhu vachitoziva kuti ningi naningi havaonani, ningi naningi havafarirani, but munogara pasofa rimwe chete. Ngatisawanikwe mukereke yaMwari. Mukereke yaMwari we have love. Kona mumwe asati asvika pachiyero munamatire Mwari. Ndikuona baba ningi kana mai ningi kafambiro kavari kuti akana kumira zvakanaka vanzwirei ngoni. Stand in the gap. Stand in the gap. Ita intercessor. Chakuita kuti uone kutadza kwemumwe chii. Ndishe vari kuti munamatire. Hallelujah. Amen. Ndo zvinoita kereke yaMwari izvozvo. Ndo zvinoita kereke yaMwari. I think ngatisumuke tiimbiro.